Hello guys, tokugamuchirai kune chimwe chirongwa cheZim Facebook Secrets and Confessions apo patinokupakurirai maconfessions. Regai tibva tapinda muconfession yedu yekutanga muzuva ranhasi. Hanzi makadi mkomanashi. Please post for me as Heidi. Isu tina vamwe sisi vedu vakaenda kumhiri kwemakungwa kunoshanda. Vakazofira ikoko but takatadza kuti mutumbi wavo udzoke kuzovigwa. Asi kuno takangokwanisa kuita chivanhu chekuzivisa vari kumhepo kuti gamuchirai mweya wemwana wenyu. Tapedza kuviga sisi vangu, mhuri yedu yakatanga kungosangana nematambudziko akasiyana-siyana. Ini ndaiita dambudziko rekungovhumuka. Imwe hanzvadzi yangu yaingokaruka yava kurotomoka ichitaura zvisinganzwisisiki. Takamboedza kufamba asi taingoudzwa kuti mweya wasisi venyu hauna kuzorora nekuti hamuna kugova zvinhu zvake. Takamboedza kutaura nevana vasisi vedu vari kuUK kuti kuno tiri kusangana nedambudziko, saka takanzi kuti dambudziko redu ripere hunge tatogova zvinhu zvehama yedu. Asi ivo vana vasisi vakaramba vakati we are modernized and tiri maChristians. Vakati zvekare amai vavo vainge vasiya vanyora will, saka ivo vachatevedzera zvainge zvakanyorwa pawill. Upenyu hwakazoenderera mberi, asi takazotanga kufonerwa nevana vasisi vari kuUK vachiti ivo vainge vonetswa nerimwe roja raigara kuimba yainge yakasiyiwa nasisi. Ndakazoenda kuGreendale kuya ndikanosangana nemuroja aigara pamba apa, but pandakapinda payard pepamba apa bvudzi rangu rakatanga kumira. Ndakapindwa nechando. By the time yandakazopinda mumba ndainzwa kuti pamba apa pari kurema zvisingaiti. Ndakati ndichinogara pasofa, kamwe kamwana kemuroja uyu kakauya kachimhanya kakanogara pamakumbo angu kakati konai sisi, zvamuri imi sisi vangu chaivo. Ndakavhunduka ndikaita sendichatiza nekuti mwana uyu akabva atanga kushandura maziso zvekuti maziso ake akapinduruka akaita white, uyezve mboni reziso rake rainge rava kusaoneka. Ndakasimuka ndikanomira kure naye, asi baba vemwana uyu vakabva vati mwana uyu kubva zvatatanga kugara pano ndizvo zvaava kuita. Vaiti nedzimwe nguva anotaura kunge mukadzi mukuru, dzimwe nguva anoita kunge munhu akagarwa. Vaiti nguva zhinji kana akapindura maziso saizvozvo anomhanya imba yose achiti, saka makaramba here kugova zvinhu zvangu? Naimi mashaya here kana hembe imwe zvayo yamunokwanisa kupa hama dzangu? Vachitaura kudai, ini ndainge ndichirekodha zvose pavoice note paWhatsApp. Ndakatumira hama dzose audio iyi. Ndakazorara pamba apa usiku uhu, asi panga pasina kana runyararo. Mumba mandainge ndakarara nemusikana webasa maiita sekunge mapinda munhu. Munhu uyu aiti aivhura dhoo remumba matainge takarara achiita rekukweva zvishoma nezvishoma zvekuti raibva raita noise. Kana zvadaro dhoo iri raibva rarovererwa nesimba, zvoitika zvekare mune imwe room kusvikira kufront door. Musikana wandainge ndakarara naye ndakamubvunza kuti ko ndizvo here zvinoitika pamba pano? Iye akabva ati tete, zvamuri kuona zvishoma izvi. Dzimwe nguva kana madhoo avhurwa achivharwa kudai, munhu wacho anozotanga kufamba achiwaranyura magumbeze amunenge makafuka. Akati mumwe musi takazotorara panze because zvainge zvava kuitika zvainge zvichityisa. Apa hanzi kamwana kaye kaingomhanya imba yose kachiti nhasi mumba muno mukasafa munhu hakuedze zvakanaka, govai zvinhu zvangu. Ini ndakazogara pamba apa kusvikira muroja uyu atuta property yake, ndikasiya ndavhara madhoo. Budhi vakamboti sisi madii mambogara ipapo kusvikira vana vari kuUK vauya, sezvo vainge vati vari munzira kuuya kuZimbabwe. Ini ndakangoti evo zvangu zimba rose irori ndiri ndega. No,
ndakazodzokera kumusha, vana vaSisi vakazouya vakagara kumba kwaamai vavo. Vakagara kuda kweabout 3 days pasina kana dambudziko ravaisangana naro. Asi mwana waSisi vangu mukomana akazofona akatituka achiti, muri varoyi vevanhu, maida kutora imba yaamai vangu nechitsotsi, manje makaruza. But vachitaura vana ava vanoti usiku ihwohwo pavakatituka, zvinhu zviya zvakabva zvatanga kutanga. Mwana wemukomana uya wekutituka kuti tiri varoyi, mwana wake akati achitamba, mukutamba kuya akabva apinda muchest freezer ndokubva azvivharira imomo. Paakazoonekwa anga atova chando chega chega, akazoponera kuchipatara. Vana vaSisi vakazodhiraivha vakauya kumusha kuzokumbira ruregerero, asi mukoma, hanzvadzi yangu, yakavarambidza kupinda mumusha. Ikati, zvimwe kuda mukapinda mumusha medu munokwanisa kufa sezvo makati tiri varoyi. Vana vaSisi vakazodzokera kuUK, asi wani wavo musikana anotaura neni nguva zhinji achiti, mainini tinokumbira ruregerero kuno tatarisana neurwere husingaiti. Tinokumbira kuti kana zvaiita makwanisa kugova zvinhu zvaamai vedu. Iniwo dzimwe nguva ndinonzwa kurwadziwa nekuda kwemweya wekubereka. Asi bhudhi vava kuramba vakati ivo yavo hanzvadzi yakafa, vakaviga vakagovera zvinhu zvose zvaidiwa. Ndakamboedza kufamba ndiri ndega ndarwadziwa nematambudziko ari kusangana nevana vaSisi vangu, asi kwose kwandafamba zviri kungonzi zvinoda baba vemusha kuti vafambire nyaya dzacho. Asi problem ndeyekuti baba vemusha vanorehwa ndibhudhi avo vakaramwa kugova zvinhu zvaSisi nekuti tainge tatukwa nevana kunzi tiri varoyi. Ndakazombofamba ndikaudzwa kuti matambudziko awa apere hunge mapfupa aSisi venyu akavigwa kuUK akwanisa kudzoka kuno kuZimbabwe. Kana adzoka vobva vavigwa pakavigwa amai nababa vavo kumusha, ndiko kuti shungu dzavo dzikwanise kuserera. Asi pandakazama kutaura nyaya yekuti mapfupa aSisi adzoswe kubva kuUK, vana vaSisi vaviri vari kuUK vakabva vangonyora mufamily group kuti the devil is a liar, we are not afraid of any demonic possession. Vakabva vaexita mugrupu iri. Mwana mukomana waSisi anonzi ava kuita sekunge ari kupenga. Hanzi akatombonongedzera mwana wake nepfuti uya mwana wekupinda mufiriji. Iniwo ndiri kungorota Sisi vangu everyday vachiti, govai zvinhu zvangu, ndava kuda kuzorora. Ndinokumbirawo kubvunza kuti zvinoita here kuti ndigove zvinhu izvi ndiri ndega, sezvo hama dzangu dzose dzakaramwa, nekuti ini ndinorwadziwa nelast born yaSisi vangu. Mwana uyu achangobvawo kuyunivhesiti akaroorwa, but ari kutadza kuita mwana. Chinorwadza ndechekuti iyezvi murume wake anonzi akamitisa kunze, mimba yacho yatova neabout 4 months. Please mukomanashi, notify me when you have posted. Regai tiende paconfession inotevera. Hanzi, makadii mukomanashi? Ndokumbirawo kuti muvige chitupa changu. Ini ndiri kubva kunhamo dzababa vangu, asi panhamo dzababa vangu pane zvimwe zvakaitika zviri kundinetsa muhana mangu. Asi handina kana wehukama kana shamwari yandingakwanisa kuzivisa, nekuti ndikangoudza munhu ndinoona sekunge zvinokwanisa kuita kuti hama dzangu dzisafa dzakaonana zvekare. Baba vangu vakarwara kwenguva refu zvekuti takapedzisira tongoti anochengeta munhu ndiMwari. Ndakazorisivha phone call kubva kuZimbabwe zvichinzi it was urgent. Ndaifanira kuti ndiuye nekuti baba vainge vava pacritical stage. Ndakasimuka kubva muSouth Africa ndakananga kuZimbabwe ndikanoona baba vangu kuhospital vainge vatoiswa muintensive care unit. Pandakapinda, baba vakabva vakumbira kuti vanhu vose vambobuda panze nekuti pane zvavaida kusiya vandirayira. Takazosara tiri vaviri, ini nababa vangu. Baba vakatanga kundiudza kuti ivo vainge vane chekuita nekufa kwabamunini, munin'ina wavo. Vakati ivo vainge vakatsvaka vamwe varume vaviri,
Then bamunini vangu vaiva nesystem yekuti each and every Friday vaidarika nepabottle store votanga havo kunwa doro ravo vakagara mupijoti yavo. Saka hanzi baba vangu vakatsvaka nduru yegarwe vakapa varume ava. Then varume ava vakazoti vachinwa doro nabamunini vangu, umwe wavo akabva azora nduru yegarwe pamuromo webhodhoro redoro rainwirwa nabamunini vangu. Bamunini vangu vachibva kunorasa mvura kuchimbuzi, hanzi hapana kana chavakaziva, vakangosvika nekutotanga kunwa doro riya. Hanzi vakazoti usiku vava kumba vakatanga kuchema nemudumbu. Hanzi pavaida kuendeswa kuchipatara, ivo vakabva vati aiwa musaenda neni, ndinofunga kuti mudumbu mangu muri kundirwadza, inhau yekuti ndanga ndichinwa ndichimixa mahot stuff nemalaga. But hanzi bamunini vangu vakazongofira kuhope zvikarova zvakadaro. Iniwo baba vangu vakati vachipedza kurondedzera nyaya iyi vakabva vatanga kugomera vachidaidza zita rabamunini munin'ina wavo vachiti, ko watouya here kuzonditora mwana waamai vangu? Nguva yatokwana here? Kana nguva yakwana handirambi kuenda. Baba vangu vakabva vatanga kutandadza. Ini ndakamhanya kunodaidza dzimwe hama, asi takazosvika baba vatofa, but vainge vatozvipeta vega. Izvi zvakabva zvashamisa hama dzose. After taviga baba ndakazodzokera kuSouth Africa, asi tiri munzira kuenda kuSouth Africa ndaiva nemukoma wangu, mwana wabamunini uyo ainzi nababa vangu ndini ndakauraya baba vake. Ndakada kumuudza asi ndaitya kuparadza ukama hwedu. Ini mubvunzo wangu ndewekuti ndoudza here hama zvandakaudzwa nababa vangu oro ndongonyarara? Because kumhuri kwedu tanga tiri vanhu vakabatana zvisingaiti. Please notify me when you have posted. Ndichatevera mucomment section. Regai tiende paconfession inotevera. Hanzi, hai mukoma nashi, please post for me. Ini nemurume wangu tiri vafundisi tichangobvawo kuBible school. Tine sangano redu ratiri kushandira, asi dambudziko nderekuti zvinhu zvakatiomera. Mumba chaimo tinomboshaya kana mafuta ekubikisa, kana zvipfeko zvangu zvemukati zvizhinji ndinotoita zvekusoneredza, nekuti mari yekutenga zvimwe hatitorina. Recently takaenda kune imwe pastors conference. Tiriko ikoko murume wangu ndaitomunyarira nekuti zvataiva takapfeka, it was out of place and out of fashion. Tabva kuconference iyi murume wangu akazondiudza kuti ainge asangana nevamwe pastor. Hanzi pastor ava vakati kumurume wangu, in you I see the anointing of King David. Ndoda kuti imi nemukadzi wenyu tizoenda kuNigeria to receive the full anointing. Ini ndakafara ndikarumbidza Mwari, asi mukuramba totaura namufundisi ava ndine zvimwe zvinhu zvava kundipa stress. Bas pastor ava vakati tinofanira kutenga suit yemari yepamusoro yakaita sky blue, then netsvimbo, asi kwete tsvimbo dzakaita sedzechipostori, asi tsvimbo iyi inofanira yakaita diki diki. Vakati zvinhu izvi tinofanira kuzoenda nazvo patinoenda navo kuNigeria, uyezve ndipo pachaiswa anointing yedu pazvinhu izvi. Asi vakati mari yekutenga zvinhu izvi tinofanira kuita yekukumbira muvanhu, tisashandisa mari yedu kutenga zvinhu izvi. Uye vakati murume wangu pose paanozoenda kuchechi, bhachi resutu iyi anofanira kufamba naro, kunyangwe akapfeka imwe sutu, asi bhachi iri anofanira kuenda naro kuchechi. Tsvimbo yatakanzi titenge takanzi inofanira iyo kugara muroom mayo yega. Muroom umu makanzi hamufaniri kuva nemidziyo imwe, asi tinongofanira kuisa Bible pacenter peroom, then tsvimbo iyi tobva tairadzika pamusoro peBible. Sutu iya yesky blue, hanzi ini handifaniri kuzoiwacha kana ndakasviba, kana kuti ndisaibata sutu iyi kana kuri kuti ndasangana nemurume wangu pabonde pasina mazuva maviri anenge adarika. My worry ndeyekuti murume wangu he is very happy nethis offer. Ndakambozama kumuonesa, asi iye akatotanga kundiitira hasha. Ndatombofunga kutiza ndidzokere kumba kuvabereki vangu, asi ndinotya vhesi iya yekuti Mwari vakavenga vanorambana. Please help me. Toenda here kuNigeria kuno receive anointing iyi. Notify me when you have posted. I will follow up mucomment section. Guys, ndiwo ma confessions atanga atinawo muzuva ranhasi.
keep on watching this space. Ndichazongoramba ndichiposta mamwe ma-confessions until we meet again. Tongoti happy secrets and confessions.